Madoko ana Mhanduwe chabenuka pokale chitima Nhau dzomanhoko muzuva ro20 mwedzi wa Chikumi. Nyasi izuva ravana bambo pasi rese. Izuva tinocherechedzawo basa ukuru wanoita munyika. Tinoramba tichindoashuvira kutsvidziwa kurefu naYahwe pabodzi nokuti vaenderere mberi nokusikinya tusvinhu. Munhaudza nyasi, mari yomabhondi iri kurambiwa nevanotengesa zvinhu kunzvimbo dzakapoteredza nyika. Warimi wokuHonde Valley nokuChimanimani waonesiwa chitsvuku nomari iribe chairi kukwana. Izvi zviri kuisa upenyu hwavanhu vazhinji mudambudziko nokuti vanotengesawo vari kudawo mari dzokuAmerica. Idi itori njandorera nyahwa yopfene nokuti palibe anogona kuzvigadzirisa kunze kwevakuru vehurumende ivo vakatopira godzi havo. Munyika medu mave kunhadziriwa mazimudzanga makuru ari kutengesiwa kunze kwenyika. Kambani ichangoambiwa yoMosia Tunyasi Gas ndiyo iri kuita iri basa. Wari kutodawo kuti vanhu muno munyika warekere kutumidzanga tudiki twakajairika watande kubhemawo mazidzanga makurukuru anonyanyobhemiwa naana nyamari. Mukana wokuti vanhu vape pfungwa dzavo kupamba nyaya yechigamba chopabumbiro romutemo rinoda kuisiwa wapfigiwa nyasi. Mukanayu kwai vachiri kukwanisa kundonyora bedzi tsamba mbozha yopadandemutande paclerk@pauzim.gov.zw. Izvi zviri kubva zvaonesa pachena kuti wakuru wehurumende waisadaba kuti vanhu vagopa pfungwa dzavo nokuti wakandoita kaririki zvichibva zvandoperetsetsa. Chirwere chodzihwa mupengo munyika chabata vanhu vanosvika 496 munyika pari zvino. Takanyepiwa nozuro nozvokupfa kwevamwe vairi kuburikidza nechirwere ichi kuingidzira pana wanga wagwarashiwa nacho kare. Kureketa kuno waya watanhatu. Ticharamba tichindoshamba manja wana Mhanduwe kuti chirege kutibata. Toringa dzopasi rese. Nhange mutange yokuMalawi iri kuenderera mberi. Nozuro gurukota reko rozvenjodzi munyika rakaenda koparura chibhorani rakavakisa sonzira yokusirikidza urimbo kuvavhoti. Mutungamiri wenyika iyi ari kuda kuvhoterwapo kare kuti atonge mamwe makore 5 asi yatove hwarahwa yemakore 72. Ko wachazozorora rini? KuNigeria muimbi anombiri svinhu anonzi D'banj ari kupomewa mhosva yekubhinya. Ari kunzi kwai akabhinya mukadzi anonzi Satan Babatayo. Magweta omudzimai ari kuti nyaya yacho iribe kubatiwa zvisvinu nokuti muimbi uyu munhu ano mari. Heno kuti zviri kutekaira sei ikweyo. Nyika yoMorocco iri kutungamira Africa munyaya dzokunhadzira magetsi anobva muzuwa. Gore rino parinopera iri kuringira kuti inenge yava iri kuwana zvikamu 50 kubva muzana zvomagetsi ayo ainoda kubva muzuwa, rinova danho rakakurisa panyika zhinji. Tinoramba tichindoashuvira tusvinhu. Tiri ipapo mabi angu togumira pano. Ngatiboyane hwedza. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.